takazvara judiciary futi. Kune makomrades kakuya ana chiweshe bajaji kani munomuziya Arafat. Every day of his life abva kutraina patembo in 75. Arafat never went back to Mozambique, Korea. He fought abva pauniversity. Ndakazosangana naye takabva pamwechete pauniversity. Ndakazosangana naye pauniversity in 1979, 8 past 6 Every day of his life, your majaji inu ari kuya. High Court yakatora decision in support of our meeting because they know justice. Because my comrades futi vari ikoko. Because majaji echokwadi anomira nema comrades. We love our institution. Saka panodzi majaji akutakiwa. We make no apologies kuti tinomira nemajaji echicomrades. We have a constituency. So we support our constituents. Machifoti vari kuamboenda hama dzavo vakambamboenda comrade pamaacting chairman. Isu zvisitoteta kutomira nacomrade kumajaji. Ngazvizivikanwe izvozvo. And anogona futi kana uchigona kurwira nyika every day of your life and it is free wabva pauniversity. Wozopedza kuti chikoro ipapo, you are a smart person. And you know, when they wanted to take over the country in 2008, who was the chairman of the electoral commission, yakaramba kuti vasatore nyika yedu. Which way? Kana saka jaji anopfuura anogona kuziva kuti nyika ingatorwa. Deupi hatisidaidi kupinda mumazamanisheni, but as war veterans we make no apology about nyaya yekuti jaji ndiani. It is the same token kunyaya yekupanda. We don't support munhu because he is a political person. We support a structure yakabva kuhondo. Hakuna imwe structure yatinoziva kuti yakabva kuhondo. If I don't support the structure yemacomrades iripo, no creator, I am no longer chairman. You just need to be chairman. Saka monzwa kuti handichasapota mukuru wedu ari kupata anga ari comrade kuhondo. Saka ndotsvaga